streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nyaya dzematongerwo enyika. Sekuziva kwenyu kuti Zimbabwe yatarisana nemaby elections. Handiti Zimbabwe yatarisana nemaby elections. So vazukuru ndoda kuti ndinge ndiri ndinokuratidzaiwo macampaigns ari kuitwa nemacandidates akasiyana siyana kusanganisirawo mapresidential candidates kuZanu PF tina comrade ED Mnangagwa ndichange vachimirira musangano weZanu PF, musangano uri kutonga pari zvino kuchizouyawo comrade Douglas Monzora avo vachange vachimirira MDC. Zvakare tine musangano weCCC uyo uchange uchimirirwa na advocate Nelson Chamisa. Avo ndo vachange vachimirira panyaya dzeutungamiriri. Handiti aiwa, toda kumbokuradzaiwo iwo comrade Chamisa advocate Chamisa. Musangano wanga nawo rally yavanga vainayo ku Epworth So mfananidzo yamuri kuona ndo ku rally ku Epworth akwa kune vanhu vazukuru. Musangano uyu uchiri munyowani asi ururadza kuti une vatsigiri vakawandisa. Ururadza kuti une vatsigiri vakawandisa pachinguva chidiki chavakampena. Uri kuratidza kuti zoni aiwa zvinhu zvavo zvinenge zvakatorongekeiwo. Handiti hameno munozoona sei vazukuru uri musangano munyowani uyo wakafomwa navachamisa pamwe chete nevavanoshandidzana navo. Handiti hameno kuti munozoona sevazukuru musangano tingauti uchakunde here uyu kana kuti haukunde hamene imi ndimi munoziva zukuru. Ndichida kungokurudzira kuti ngatinorejistaiwo kunovhota. Handiti handiti tinorejista kuvhota vazukuru. Usazocheme mangwana uchiti aiwa musangano wandaida wazodyiwa musangano wandaida. Aiwa, kana wakarejista kuvhota zvinobva zvafamba zvakanaka. From Ango and the only Zimbabwean Ango, ndomvananzo yatangoti uye zokuradzai zvaitika ku Epworth uko. Tichiti much love.